maswera sei ndi baba wachinogurei. Baba wachinogurei. Ini ndiri kuda kuedza kutaura hangu pamusoro chokwadi chakanaka vanhu vangazama havo kuedza kufoseredza vanhu kuti vateere ZANU PF. Mwoyo wanhu chaiyo kutoimanikidza kutaura chokwadi chaicho. Mwoyo yevanhu yanga isisiri kuda ZANU PF zvachose. Mwoyo yevanhu yanga isisiri kuda ZANU PF zvachose. Ende vanhu havachatomboti ZANU mupfungwa dzavo. Mwoyo yevanhu yanga iri kuda new leader kana kuti new president kana kuti new political party. Ndo panga pane sarudzo yevanhu ipapo pakuti panga pari kutarisirwa nekuda kwekuti ZANU PF ine zvinhu zvakawanda zvayaitira vana veZimbabwe. Munongoona zvinhu zvese ndezverafu, zvinhu zvese ndezvekuponda vanhu, zvinhu zvese ndo chayawengerwa. I think vanhu veZANU PF vanogona kutadza kuzvinzwisisa kuti sei bato reZANU PF richiwengwa. Vanhu vese vamunoona ava takarerwa neZANU PF isu, takakurira muZANU PF isu, tikabarirwamo muZANU PF imomo. Hatigoni kuzviramba kana kuti baba chinogona kutaura sei. Hapana, kana baba wako iye wakatera audio ineyi wakakurira muZANU PF, wakarerwa neZANU PF. Nokuti nyika ineyi ZANU PF neZAPU ndo main political party akatanga evanhu vatema. Kureva kuti ndo mapato akatanga iwayo kuumbwa nevanhu vatema. Vakatoumba mapato acho ivavo havasisipo vazhinji vacho. Vasara vana Mnangagwa havasiri vakaumba ZANU ningirina, vana Mutsvangwa vesa, vana Chiwenga havasiri vakaumba ZANU. Vasara muZAPU havasiri vakaumba ZAPU. Saka chiripo ndechekuti ZANU PF kuti ihwine kana kuti ibudirire kana kuti makomrade agone kukunda nenhoroondo dzavanotaura dziya dzokurwisa mabhunu nokudii dziya vakabudirira nokuda kwechinangwa chekuti vanhu vanga vakabatana, vanhu vakanga vachisapota ganda ravo, ganda dema. Vanhu vaisapota makomrades nokuti anga ari hama dzedu, vari vana vedu, vari vana mukoma wedu. Anditi muri kuona dambudziko raapo nderekuti muhondo chaimo makomrade aibikirwa sadza nevana. Inzwaika vana veZimbabwe, makomrade aibikirwa, abvunze kuti maibikirwa sadza nani kana muchinge mabva kuMozambique kana muri musango. Makomrade vaibatirwa huku nevabereki mudzimba umo, maovheta aya. Atizivi mwoyo wavakuita havo mazuva ano kuti vanotengwa neZANU PF zvokupesha, vachisapota hushoma mhuri shoma muZANU PF, vachifurirwa neZANU PF kutengesa democracy yavakarwira mabhunu maovhetereni aya. Vaitambirwa 1 nevakomana. Kune vaienda nebhodha reChipingeri vachiperekedza vakomana, vachidzoka nevakomana vakatakura makasha ebamabara vachinosiya vamwe kubhodha. Kune vaienda kubhodha rekumukumbura iro rekuDarwen iro, vamwe vaienda nekumabhodha ekwana Mutare, Nyanga, kupi kwese kunana Ningirikini kwese kunana Guruwe kwese kunana Ningi kwese. Vana vachibuda kuenda musango, vachibuda kuenda kuMozambique musango, kuenda musango kuenda kuhondo. Vana vaingosacrifice kusiya zvikoro panzira vachienda kuhondo. Kureva kuti zvanga zvisina kuti uyu mwana weopposition kana kuti mwana weZANU PF kana kuti mwana weningirikini. Vakomana vaiperekedzwa naniko, vaiperekedzwa nana Mujibha nana Chimbwido. Vana Chimbwido ndo vaienda kunosiya, vodzoka futi nevamwe vainosika ikoko vakamirirwa. Makomrade anenge akatomira ikoko. Vana naChimbwido ndo vaitakura vana Mujibha, ndo vaitakura nekunyanya vana Mujibha vaitakura zviya zvimamota ningirikini zvaitakurwa zvimatenga zvimaningiri zvinoti zvimatenga zvimaningiri zviya izvi. Nefuti nemabhandiriya efuti mabara. Nokuti mabara aiuya akawanda kuitira kuti vana mukoma kana mabara apera vainingirina, saka aiuya akawanda. Saka vaienda kunovabatsira kutakura zvinhu kubva kumabhodha kunana Nyamapanda bhodha uko. Muri kuona shonacho ndo vanonzi maningirikini vati kuti maningi manje aya vana Mujibha nana Chimbwido vakaita basa rakakura chaizvo. Saka vaiti kana vauya chinzwaika, vakomana ivava ndo vakanga vachikokorodza mbatya mumaruzevha, vachikokorodza paikokorodza pamwe. Maizoona maovheta aitumirwa makomrade aya kuMozambique uko, vamwe vaitumirwa magambutsi,
waiona muovheti mwaka mucomrade panguva yacho mwakapfeka magambuzi, umwe akapfeka njombo, umwe akapfeka tennis tomi chaiyo, umwe akapfeka slippers, umwe ane push. Changowana chawawana panguva iyoyo zvinhu zvaiunganidzwa zvoenda kunopuhwa vakomana. Hembe kake umwe akapfeka overalls, vakomana umwe akapfeka overalls, umwe akapfeka ningirikini, ibhatya neningirikini, umwe akapfeka zvavaipfeka zvanga zvakasiyana siyana zvavaipfeka. Muriona? So kureva kuti vanhu vanga vakabatana, vanhu vaishanda pamwe chete. Ani muri kuona? Musanzwa ZANU-PF, ZANU Forces ichizvipembedza kana kuti ZANU-PF aina kumborwa hondo yoga. Vana Mutsvangwa vese havana kumbo. Sango raakafamba Mutsvangwa ari kwaMutare nderipi kunze kwekuti akafamba kusango rokumusha kwake asati aenda kuhondo nekunga adzoka. Sango raakafamba Munangagwa nderipi akabata pfuti, akatakura pfuti. Kana kuti vakazoziva Zimbabwe nyika yasununguka vakanga vangori kuMozambique kumabhesu. Vanawo paMuchinguri ndekupi kwakatakura gidi. Vanawo paMuchinguri vamuri kuona vesa vakanga vari kumabhesi ekuMozambique. Vanawo paMuchinguri ngavataurire Zimbabwe chokwadi chiripo. Vanawo paMuchinguri vanga vari vakadzi vasikana vemashefu. Because kana mukabvunza muDarwen kuti paMuchinguri akanga ane crew ipi akafamba naye, hapana. Kana mukabvunza kumaTebeleland kana kuMasvingo kana kwaMutoko kana kwaMurehwa kana kuZuma Marambapfungwe kana kuInyanga uko kana kuChipinge kana maMutare kana kuChinhoyi Magunje Guruwe kwesoko kuna naChiweshe mese muHarare mese. Vanawo paMuchinguri havana nhoroondo yavo yavanotaura kuti vakafamba negenga ichi vakafamba negenga ichi. Vamwe vaifamba negenga yana Comrade Gabarinocheka, vamwe vaifamba neComrade nana Comrade Jezenga, vamwe vaifamba neningirikini Jezenga mukoro maGadfos, vamwe vaifamba nana ningirikini nana wana ningirikini mazita anga ari kuhonda anga akasiyana siyana, anga akasiyana siyana atingapedzi kuyataura. But vana nawo paMuchinguri nevakadzi vazhinji vari muZANU-PF machembere aya kutaura chokwadi chemene chiripo vashoma vane mwana 1 nemurume kwavakarorwa. Vazhinji vakaita vana nemaComrade akanga ari kuMozambique ari kumabhesi. Vana opaMuchinguri kunyanya opaMuchinguri ndiye munhu anoziva kufa kwaComrade Tongo, ndiye munhu anoziva kufa kwemaComrade mazhinji opaMuchinguri. Thanks yaanopuhwa kana kuti kurangarirwa kwaanoitwa opaMuchinguri, kurangarirwa kwokuuraya maComrade, kurangarirwa ane secret yekuparara kwemaComrade. Aironga nani? Aironga naEmerson Mnangagwa. Emerson basa rake kuMozambique ranga rirei? Emerson basa rake kuMozambique rakanga riri security, ndiye akanga aichengetedza ofisi yaAna Mugabe. Saka kuhondo kwaakazoridza pfuti ndekupi? Iye aichengetedza kuhondo aini pamwe chete naComrade Geza. Nana vana Comrade Geza vakatozomboita basa guru chairo, but vanga variko kuintelligence kwacho iko kufuti, but vakaita basa rinodarika Emerson. Vanana Comrade Chiwenga ndo vakanga vari maComrade, ndo vakaita basa guru, nevamwe vazhinji vamwe vakapera kufa. Ani muri kuona? Saka vanhu vasanyeba vananani opaMuchinguri. Mukana vainawo opaMuchinguri une secret yakakura zvokuti dai vanhu vaida kufukunura vana veZimbabwe vachifukunura nyaya yekufa kwaComrade Tongogara, opaMuchinguri aipinda mujeri zvokuhemwa kufa chakufira mujeri chaiko chaiko. Nana nengirikini vana Comrade nengirikini vese vana vakawanda atingapedzi maComrade mamwe. OpaMuchinguri ndiye munhu akauya akaexcorta Comrade Tongo. Motikari yavakanga vari vakuuya kuma-ceasefire kuma-sampling points, nyika yakuya kunoningirikina, vakuya kunoningirina kuma-sampling points kumuningirikini ceasefire, vakuya kunoningirina kugadzira ma-election. Nerodhi yaibva kuDarwen vachiuya nekuDarwen vachibva nekuMozambique vachibuda unobudira kuDarwen uko. Saka Comrade Tongo vanozonzi mota yavo yakatsika chipambaira kupi? Iye opaMuchinguri sei asina kufa? Ende opaMuchinguri anga akagara kuseri kwemotikari, kuseri kwaComrade Tongo. Comrade Tongo achidriver akabata pfuti opaMuchinguri anga akatokokwa kuchengetedza nishefu. Saka opaMuchinguri muchimona achita zvese zviya haana kumbobvira aenda kuchikoro chinonzi akaenda kuchikoro chokuita zvese zviya zviya. OpaMuchinguri vanhu vaipinyoresa pakati pemakumbo ana opaMuchinguri ava vachiita madhiri. Vanhu vakanga vari ainzi magwada posto pamutauro wechiMozambique, magwada posto, vachengetedzi vemabhesi vaichengetedza zvigaro zvemashefu, ndo vaivachira mashefu, ndo vaitsvairira mashefu, nevamwe vasikana vakawanda vanhu vanoziva muZANU-PF muya muya.
Saka vanhu vakapinda mune zvematongerwo enyika nenzira yechitsotsi havasi vanhu vari honest. Murume anonzi Tekere uya aitaura chokwadi uya mukadanidzotedza nhoroondo dzaTekere aitaura chokwadi. Ende varume ava ndo vanhu vakapedza, especially Mnangagwa ndiye munhu akapedza kutambira Mugabe madhiri akawanda ekuuraya vanhu vakawanda Mnangagwa, because akanga agara atrainwa intelligence. Saka muchidzwa ito ndakatora kuuraya vachitoenda kunana Russia kwese kunana Yugoslavia kupi kwakaenda unotrainwa. I think training yakaita Mnangagwa ndo training, same training yakaitwa futi naNhingiriki naDabengwa, but Dabengwa haana utsinye hwaakaita. Haana utsinye hwaakaitwa. Wari kumilitary vachitraina military iyoyo ndo training yakaitwa nana Dabengwa, ndo training yakaitwa nana Nhingiriki, but vari kuintelligence. Saka inini ndiri kuti inini varume vari muZANU-PF vaya havana history yokurwa hondo chaiyo yakakwana. Varume vaya vanhu vakarwa hondo vese vanga vasina kuenda kuchikoro. ED akatowana mukana wekuenda kunana zvikoro nekuita makosi. Panguva yaaita kosi ED aitrainwa nana Russia kupi hondo yanga yakamira here? Vanana Pope Chiguri vese vana Mutsvangwa vese pavaita zvikoro vachidzidza hondo yanga yakamira here? Vese vari muZANU manje vakati fundei. Tinoziva vana Comrade Herbert Chitepo vakaenda kuhondo vanga vatobva kuzvikoro kudhara. Robert Mugabe chaiye. Robert Mugabe haana hondo yaakarwa ine musoro inoshanda. Haana kurwa hondo Robert Mugabe. Robert Mugabe adzidza muZimbabwe achinodzidza muUniversity muPretoria muSouth Africa, akanodzidza kuAmerica achizonoticha kuGhana. Munguva yehondo, hondo payaitsva ongu pakuwamba kwehondo kumba kwake ndo kwakaitwa ofisi. Hongu wakanga vachirimo vachinengena vachita sei, but varume vanga vari busy nezvechikoro. Waifridzi vachita busy nezvechikoro, vakanodzidza kwese kwakadzidza kumusoro kwese kwakaita madhikira vakaita. Robert Mugabe akanodzidza akanoticha kuGhana. Munguva yehondo yese kubva kuma1970s kwese Robert aiticha kuGhana, hondo ichitsva kuno kuZimbabwe kunoku. Remember history ya Robert Mugabe. kuGhana anenge anga atowane citizenship yekuGhana because akanga atorora futi ikoko. So Robert Mugabe akanga akuda kutopinda muhurumende kukwikwidza. Robert ane paakanga ada kutokwikwidza kuita president muGhana. Munozviziva here nhoroondo ya Robert Mugabe? Nokuda kwekuti nguva iyoyo mapresident akanga azvisunungura, nyika dzanga dzazvisunungura dzemuSADC dzakabatana kusanganisira vana Kwame Nkrumah, vanana Mau Mau, vanana Kenneth Kaunda, vanana Banda uko nana Samora Machel. Vakati no, uyu semunhu akadzidza ikoko kuGhana kwacho nekona president akati haukwanisi kuti ukukwidze kuno, enda kunyika kwako unobatsira nyika yako, hondo iri kunyika kwako. Robert Mugabe kuti azobva ukachiuya kuNhingirikini, Robert akatambirwa. Robert kuti awe 1977. Robert Mugabe akauya 1977. I think mota yaanonzi akabuda naye mutaundi akabuda ne404 akatambirwa. Vakanga varipo panguva yacho iyoyo vaiadministrator youth panguva yacho iyoyo, vakanga vari vakuru veyouth kuManicaland, vanga vari Comrade Didmus Mutasa. Didmus Mutasa ndiye munhu akanga achitungamirira youth yaiopareta vanhu vaienda kunotraina kuMozambique vaidzoka. Didmus ndiye akanga achiita Nhingirikini. Didmus Mutasa ndiye akapa Robert Mugabe naTekere the same, vakapuwa kaya motikari yakavaperekedza nemayouth akavaperekedza kunovasiya kumba kwaChief Tangwena kuti vazoyambutswa naChief Tangwena rwizi rwemakarwe. Vakayambutswa nani? Vanhu vaitungamira zvese izvozvo vaiopareta Manicaland mesomo ndi Didmus Mutasa. 1977 Robert Mugabe achienda kunobatana kunojoinana nevamwe kuMozambique. Achisvika ikoko Robert Mugabe akasvikotora post yaComrade Chitepo, because Comrade Chitepo akanga vaurayiwa kuZambia uko. Akasvikoita Nhingirikini secretary or what? Secretary, post ya secretary or what? No. Semunhu anga akadzidza. Havana pavakabata pfuti vana Mugabe pavakaenda kunobata pfuti vana Robert Mugabe. But ndo mafounder eZanla nevamwe vana George Nyandoro, vana James Chikerema, vanana don't know, vana Doramans, I don't know, nevamwe vakasiyana siyana kusanganisira leader wacho Ndabani Isole.
nana vananani wesu vanana tekere vanana muzore. So nyaya iripo ndeyekuti vanana munanga gwava kutaura chokwadi makomrade vaifana kuongorora vanhu vavakarwa nawo hondo kuti vasara vangani vari mubato, vasara vangani vari muZANU-PF, vasara vangani vari muhurumende. Makomrade akuita zvokupakurirwa nevanhu vasina kubvira vabata pfuti, nevanhu vasina kurwa hondo. Ini zvinondirwadza ini taura chokwadi. So varume vari muZANU-PF hamuna moyo, hamuna tsitsi, hamuna rudo nenyika yenyu, ende muri kuratidza kuti maakuita business politics, ende muri kuratidza kuti Zimbabwe ya business, it's not a country, ende yakuratidza kuti capture nyika yevanhu kupamba. Ndo inonzi colonization yaitwa manje. Kana vanhu vasikazvizivi kuti chinonzi colonization chii, kunonzi colonize nyika kuita sei. Nyika yeZimbabwe mai manje anaya ya under family and friends. Akusisina vana veZimbabwe vane simba rokubvunza MP ari muZANU-PF kana minister ari muZANU-PF kana councillor, because zvinhu zvavo. Ukabvunza iwewe unonzi nyika ndeyedu. Kureva kuti Zimbabwe ra business remunhu, kureva kuti hakuna vana veZimbabwe vane simba pamusoro peZimbabwe mai manje kunze kweZANU-PF. Akusisina vanhu vane simba kana ZANU-PF yatendera ED 2030 kureva kuti neminda yese muchapera kupuhwa macommandments ekutongerwa minda yenyu kumaruzevha, nemarodzi achapera kuenda pasi pebato pefamily, nemamainzi ese achakepishwa zvinenge zvapasi pevana vavo nevazukuru vavo, nemigodhi yese nemakomo ese muchatanga kuchanjirwa mitero yamusingagone kupikisa, and hakusisina munhu anogona kupikisa, because now Zimbabwe yadzokera pasame situation yaIddi Amin, yaMobutu Sese, yana Gandhi, yokuti hakuna munhu anotenderwa kubvunza kana kuramba. Kana vafunga kuti vakatsvaga sei mari, it's obvious kuti vachaisa mitero yakakura mumalokesheni mudzimba, vachaisa mitero yakakura kumabusiness mashops aya, vachaisa mitero yakakura kuvanhu chaiko nekuimbwa nekuhuku nekumombe, kureva kuti vari kutendera 2030. It's obvious kuti ZANU kana yapasa 2030 yaane simba rokuramba ichibridja ichiwedzera kana 2050, nokuti zvinoda kugadzirwa zvachona zvicharamba zvichingowanda kusvikira 1900 kumberi uko. Saka vanhu vari kusapota 2030 ka vari kuuraya nyika yavo, vachitengesa nyika yavo, vachiparadza ikonomi yenyika yavo, nekuda kwekuti vari kupuwa mota yekuti mota unoishandisa yosakara, mota mudhudhudhu motorbike unoishandisa yosakara, mari unoishandisa yosakara, but nyika inoramba iripo. Baba chinogone kana vakafa, but vanosiya zvizukuru nezvana nechii, kuda kuti mese muri muZANU-PF mune vazukuru vamuchasiya, mune vana vamuchasiya, mune vana maovheti ese, mune vazukuru venyu kumamisha uko. Vazukuru venyu imimi havazozikanwa kuti baba sekuru wavo akatomborwa hondo kana kuti baba vake akatomborwa hondo, hazvive zvakazikanwa izvozvo. Saka ndoda kukutaurira chokwadi, varume vari kwana Mutoko matengesa nyika, matengesa nyika yevanhu, matsigira zvinhu zvisirizvo nekuda kwechidofo. Varume vari kwaMutare, varume nevakadzi vari kwaMutare, vari kumaNikaland, vari kumaCentral, vari kuMatebeleland, Masvingo, kupi West Midlands, vari muHarare, matengesa nyika varume. Ndo kunonzi kuchekeresa nyika kwamaita. Ende mabusiness achange ari evana vemaminista, achange ari evana vemaMP, achange ari evana vemakansela, achange ari evana vana president, vana Mnangagwa. Kuriva kuti vanhu vazhinji vanenge vane simba ndo vane zvigaro kumilitary, kwete mauto esaya random, kwete mapurisa esaya random. Vanenge vane zvigaro kumilitary ndi vanani? Ihama dzemaminista, ihama dzemaMP, ihama dzapresident. Kuriva kuti nyika ichakepishwa maisa maoko nyika maoko memunhu, kureva kuti mukatendera mutemo kuti ubridgwe malawyers ari muZimbabwe, vana Madhuku, vana Comrade Timba, vana Comrade Chamisa nevamwe malawyers akazara mukati menyika yeZimbabwe, mukatadza kutora matanho nenzira yokutora nyaya muchiisumudza kuisa kuInternational Criminal Court, kusungisa ZANU-PF. Nemhosva yei ZANU-PF inosungiswa nenzira ipi? ZANU-PF yabridja mutemo, kunonzi kuba
varume veZANU PF vakabatana nezebhodhi, wafurirana kuba nyika yevanhu, wafurirana kuba lendi yevanhu, watyora kodzero dzevanhu, vauraya judiciary, vabunyidza judiciary, kureva kuti ndo zvavanga vachishandisa makore ese pamaelection, kureva kuti kuna nani vakadominata kuti mutemo wenyika uparadzwe kusvika palevel iri. Kuna Shabangu, kuna Ngonzora, imimi wana comrade Madhuku, muri vamwe vanhu musikanzwisiki pamunoshanda muri, but muri maloya anozikanwa, wana Douglas Monzora, wana Jonathan Moyo nevamwe muri kudominata zvinhu zvinosiya remangwana revana veZimbabwe risina kumira zvakanaka. Nemiwo wana venyu vachapesira vazodzingwa, vachapesira vatandwa, vachapesira vashayiwa basa. Nemi vamwe vari muZANU macho muchadzingwa, vazhinji vacho vari kusapota zvinhu zvakadaro. Saka ndoda kukuonesai kwatiri kuenda nelife, vana vedu vachapedzisira vakurarama nyika yeHuranda, vachigara kunze kwenyika kune dzimwe nyika, ende havasati vabuda, ende vachatobuda. Nokuda kwaMadhuku, nokuda kwaShabangu, nokuda kwaNgonzora, nokuda kwaJonathan Moyo, nokuda kwaanawo pamuchinguri, nokuda kwemadzimambo ari munyika medu nemachifi nemasabhuku, nokuda kwemacomrade. Nyika yamaiti makarwira nyika yefamily friends here. Makarwira nyika yefamily friends here, maoveti nemaditeni. Maisungirwa kurwira nyika kuti izokepishwa kita under family here. So ndiri kukumbira nemoyo munyoro vabereki vari over 60 70 years pari zvino izvi, rangarirai hondo yamakaona kumabhesi, kumakipi, rangarirai hondo yamakaona muchibikira macomrade, rangarirai hondo yamakaona. So ndinotenda zvikuru kuti dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatikomborera pamusoro peshoko randiri kutsanangura pano. Musati baba chinogura kuti ndiri kutaura chokwadi. Vakadzidza vakadya mutemo muZimbabwe, vakaenda kumayunivhesiti vakaita maPhD, maifanira kuchibatana kuumba bhodhi inotora nyaya yekuisa kuAfrican Union, inoiswa kuSADC, inoiswa kuEuropean Union chaiko, kunana America, Britain, Canada, kwese unana Germany, unana Britain huko, kuiswa kuICC chaiko kuSwitzerland huko. Nyaya ichibatana nemaelection ese anga achibirirwa esaya. Muchisungisa munyori mukuru webato reZANU PF pamwe chete na Minister of Defense na General wemauto na General wemapurisa nevakuru vejudiciary. Vanhu ivava vanofanira kuti vese vakadaro vasungiswe, nokuti zvinhu zvavari kuita zvinhu zvefamily yavo, vari kuita zvinhu zvemhuri yavo, vari kuita zvinhu zveshamwari dzavo. Havasi kutarisa remangwana renyika, havasi kuita zvinhu zvechipi. Kana dai ari mukuru wemapurisa, haasi kutarisa kujeka kweremangwana kuti iye kana basa rapera, kana achembera, kana azofa, ari kusiyira remangwana rakaita sere vana veZimbabwe. Kana dai ari mukuru wemapurisa Sibanda, kana kuti wana Nhingirikini, kana Minister of Nhingirikini, vari kuuraya upenyu hwevana veZimbabwe. Tarisai vana Mugabe vari kugara uko, nyika dzakanaka, vari kudya chikuta, varume vari kugadzira upenyu hwavo neukama hwavo. Saka vanhu ivava vanoti President Emmerson Mnangagwa, vanhu ivava vanoti Minister of Defense opamuchinguri, vanoti Kazembe Ziyambi uyo, vanoti vanana Nhingirikini mukuru wemapurisa, nevamwe judiciary nemukuru weZeki uyo anoti Chigumba uyo, vanhu ivava vese vanga vachifanira kuti vabatwe, vasungiswe. Bato iri rinofanira kusungiswa. Dzimwe nyika dzovhura mapepa, dzovhura dzonyika dzopenengura, dzitibatsirewo. Ndo zvinhu zvanga zvichidikana kuti kune vakadzidza nyaya iyi yanga ichifanira isikaperere pano, nokuti kana ikaenda matare enyika ino hapana chinhu chinobuda chine musoro chinoshanda. Ndava nyika haisi yebato rimwe chete, nyika haisi yemunhu mumwe chete. Bato rinouya rikadarika, vanhu vanouya vakadarika, but kunoramba kuchiuya mamwe mapato, kunoramba kuchiuya mamwe mageneration. Saka nyika kana yakutorwa, nokuti ZANU ichiwambwa, nyika yanga iripo. Even wana Smith wachiuya, nyika yanga iripo. Even ZAPU ichiwambwa, nyika yanga iripo. Varozvi vachipinda munyika yeZimbabwe, iyo pachaye land yanga iripo. Vaira Shava vachipinda, vaira Soko, vaira Moyo, vaira Nzou, vaira Nhari, vana Nyandoro, vaira Gumbo, vana Zviwayi, vana Soko, vana Bvudzi-chena, vana Mbeva, vana Hwesa, vana Nungu, vana vakawandisa vakanga vagara varimo munyika, vana Hungwe, Marudzaya achiningirisa land yakagara iripo. Ma political parties akauya land iripo.
Saka imimi mune simba here kutola land moita enhaka dzenyu. Imimi hamuna kubvira maipiwa naMwari nokuti makatosikwa naMwari iripo. Land ndiye Mwari. Kuita kuti land ndeye tsuro, ndeye mbeva, ndeye shumba, ndeye nyoka, ndeye ngirikini, ndeye zviwanikwa, kune mamineral, kune machichi, kune gold, kune nzizi, makomo, kune vanhu, ndeye vanhu. Saka vai ZANU-PF yakepsha mutemo yotenderana pachezvo zvayo iyo zvisina kutenderana nenyika iko zvino yakuenda kunobridja mutemo. So madzimambo vanofanira kunge vachiita zvisungo vakabatana. Maovheti vanofanira kuti vaite zvisungo vanyatsotarisa kuti vakafunga mushere nyaya iyi. Macomrades, madzimambo, masabhuku. I think ndiri kutaura baba Chinogwe. Ndiri kutaura chokwadi chaicho kuti madzimambo anochengetedza land nemitemo vachange vasisina simba. Kwatiri kuenda vanenge vasisina kana simba, vasisina kana mukana wokutungamira even matunhu nechii. Mabishop ese aya achaitiswa zvanda makuru kunamata wamuri kuita kuti mutengesa chito muchatadza kunamata makasununguka nokuti kuchechi machechi zese atanga a business akugumwa mari. Tarisai mbare yayo vana vaMunangagwa. Iko zvine izvi tarisai kuti maChina akauraya munhu ari kubudiswa mujeri, but munhu akabambudza aniswa 20 years mujeri, akabamomba 20 years mujeri. But muChina akauraya munhu anobvisiswa fine obuda odzokera kumba. Saka varume vanonzi machifi, vanana negomo, vanana charehwa, vanana wembire nembire, vanana chisabua, vanani atingapedzi, vanana mangwende nevamwe vakasiyana siyana vakazara masvingo mutare yese vanamutambara vanani kwese mashitendero mashiwest mashi. So mauraya nyika vakomana da kutaura ichokwadi. Umambo hwenyu hwava chiseko chenyika, umambo hwenyu hwava pasina vakomana. Masabhuku matengesa nyika iko zvinezvi nokuda kwokutsvaga kuda kudya pasi pomuswe, nokuda kutsenga. Marowa kaunda ende maitswa metsi naMunangagwa, ende mashandiswa metsi neZANU-PF, ende magrebwa ende makongwa. Pamuchada kumutsa musoro munenge musisina power. Machikora kodzero dzevanhu nokuti muri masabhuku. Patiko masabhuku achazotera kumashure muri kuzivawo here kuti vacharemerwa noupenyu. Nokuti muri machifi iko zvinezvi muri kuziva here kuti vacharemerwa noupenyu. Nokuti muri madzimambo muri kuziva here kuti vacharemerwa noupenyu madzimambo achazouya. Muri ma-MP but hamusirinika, hamusi matomboka anofirapo. Muri maseneta, muri maminista hamufiripo kamuparamende mamuri kuungana muchifurana zvakadhakwa izvi. Muri kugadzira future yevana here kana kuti future yenyu yokuti muri kuombera chete zvamapuwa ipapo kuti mudye. Makapindira kutonga nyika kuti mukolonize pfungwa dzevanhu here kana kuti kudzvinyirira vanhu. Mabishopu Roman Catholic, Methodist, Salvation Army, mabishopu emapostori maifanira kusangana murwire nokununura vana veZimbabwe, murwire zvikuru sei zvinizvi. Saka ndoda kutaura chokwadi chiripo kuma-political parties aripo. Wangu vachivenga takatarisira kuti vatisunungure, ende vachivenga hativashore, but vachivenga ndo vakakonzera hondo yese iyi kuti iitike nenhau yendamba kuudzwa, nyaya yekuzvikudza, nyaya yeumbimbindoka, nyaya yekushandisa ugeneral zviri kuitwa nana Sibanda izvi zvisiri izvo, nyaya yekushandisa ugeneral zviri kuitwa nana Pamuchinguri izvi, zviri kuitwa nomukuru wemapurisa izvi, ndo zvakangoitwa futi nana Chiwenga. The same kuti Sibanda azive kuti uchabva futi uchipamhanya futi ipapo zviri kuitwa Chiwenga ndo zvichangoitwa Sibanda naMunangagwa, kana kuti nekomiti iri kusiyiwa naMunangagwa. VaSibanda mungafungidzwa kuti muri Mwari kana kuti muri dombo kana mamwe makomandas aripo kana makoporo. Handei kwatiri kuenda hurumende idzikwe iyi iri kuuya iyi inenge ya hurumende yeshamwari dzevana vaMunangagwa. Munangagwa uda kusiyira shamwari dzevana vake, malevel evana vake, uchisiya vagadzira upenyu hwekuchengetedza maupfumi hwake nekugadzirisa nhingi yake lendi yake, osiyira munhu anochengetedza vana vake. Saka muchapedzisira madzingwa mese, ende vamwe vacho muchapedzisira maurawa kana kuhemwa. Ngaripere basa re2030 iro. Vazhinji mune suspect yekuti manga muchisapota Munangagwa, muri maministers, maMPs, muri maarmy generals, macommanders, muri mapurisa. Basa riri kupera muchinonokera zvinhu izvi. Munofanira kunge muri vanhu vanondotomhanya fast kuronga nekukasika kubatana nana Chiwenga nana Gesa nana Chamisa. Saka ndoda kutaurira ishona yekuti varume muri kuita nge makangwara nge munoziva, but makafunda vamwe vacho, but muri kushandisa chidofo. Maakumhanyira vana Mutsvangwa, maakumhanyira kuhandira kuita vice president vana Pamuchinguri. Varume kwokupedzisira muchava mabhoyi vana Munangagwa imi, vana Mutsvangwa imi. Muchatataniswa zvakaitwa na Didmus Mutasa imi. Politics is a dead game.
Amusi kuziva kuti remangwana rakamira sei mageneral. Rwirai vanhu, chengetedzai nyika, muchichengetedza zviwanikwa nevanhu vari munyika. Kwete kuchengetedza bato vana Valerius Banda. Kwete kuchengetedza bato vana vakuru vemapurisa, kuchengetedza vakarora pamwe chete kamukuru wemapurisa. Hapana paungasiya Mnangagwa achita zvinhu zvake ari ega. It's obvious kuti ndiye anenge achitonzi baba Munini. Sungai vanhu, baba Munini pinzai vanhu murodhi, baba Munini itai basa. Saka tiri kuenda kupi mukatarisa maministers mazhinji ihama dzana Mnangagwa, vamwe ishamwari neshamwari dzakapindana vakadzi vana maminista, vakadzi vemaministers vemaseneta, vakadzi vamwe vana vemaseneta, vamwe vandi kuzengi kwese kwakazara vana. Tiri kuenda kupi kana iri nyika ine democracy, nyika ine mutemo. Iko zvino izvi bato rinongofunga kuti parafunga kubvarura mutemo rinongobvarura. So dai Mwari vakatibatsira. Kune vane nzeve vanogona kunzwisisa kuti baba chinogona kuti kudii. Ndiri kutaura pamuri vasikana nevakomana mune dambudziko ramuri kupindawo futi rokuti mukanzi pindai murodhi, muda kutarisa vana baba mudiva chembere dziri kupinda murodhi, but imimi nokuziva kwenyu muchinanzvira mapopcorn, muchinanzvira mafrizi nema-ice cream, muchinanzvira ma-ice cream, muchidya maswiti nemabhisho, munotopeta maoko. So but une mapepa, wakaenda kuuniversity ukaita lawyer hausi kushanda, vakaita architect hausi kushanda, advocate hausi kushanda, vakaita doctor hausi kushanda, vakaita nurse, vakaita teacher, vakaita even uri bishop chaichai kana kuti uri mufundisi, but vanhu vacho havasi kuungana, havasi kuuya kuchechi kwacho, nekuti nyika ine urombo, nyika ine uranda. Iko zvinezvi wafana vana vadiki nevasikana, so munotarisa makahwara makagara mumatake so nemumakandini nemumatavheni, muchitarisa madhara achimacha vana baba mudiwa vachisungwa, vana nanhingirikina, vana mapengo, varume vakuruka vana mapengo nevamwe vakasungwa ipo paya. Vana chigwereveyo kwamutokwa, kuna vanhu vakuru vanosungwa, imimi makatarisa, makanyarara makatarisa zvenyu, makapeta maoko so muchitoona nga vanhu vari kupenga. Very sorry chaizvo. Muchairangarira nyaya, muchazvifunga chaizvenyu wafana, tarisai henyu muchinakidzwa, muchitadza kusumudza. Ndiyo nguva yekuti munhu wese paari manje tiridze mhere, tiite ruzha nyika yese, mafoni, mawhatsapp, matiktok, youtube. Ndiyo nguva yekutovharidzira kuti ngazvimire. Iko zvino bumbiro risati rabridgwa iri, vasati vapasana nekupesa zvavari kuita izvi, kana maloya aripo, kana vemutemo aripo, kana mapolitical parties aripo, ndiyo nguva yekuti vachisevenza izvi. Vana comrade Chamisa, I'm telling you, nditaurire president wangu, variwe honorable wangu, leader wangu, vaChamisa, ndinovasaruta ndivaremekedza zvokuti tu, but chandoda kuti nditaure ndechekuti vaChamisa dambudziko riripo, masvipirwo ari kuitwa vana naVachiwenga, masvipirwo ari kuitwa vana Geza, kwokupedzisira kwacho comrade Chamisa muchaguma masvipwa nevanhu newei yamuri kutora, nenzira yamutora, negwara ramuri kutora. Muri kuita chibhuku muromo comrade leader, muri kuita chibhuku muromo, muri kuita zano ndega. Hakuna anoziva mwana wembeya kuti ari kurwara, chinoziva ivhu. Saka imimi comrade, hakuna unoziva zvamuri kufunga kana zvamuri kuronga, hakuna unoziva kuti rine mune gwara ripi, because patinofunga kuti pane zvikuru zvamuri kuronga, tiri kungoona futi tichingopinda muna Taisireva, tichingoramba tichingoenda, tichingopinda chete muna Taisireva. You know kuti vanhu vanotaura kuti comrade Chamisa vakapuwa mari. Kana imimi mukaramba makaita zvamakaita izvi, vanhu vanogutsikana sei, vanobhilivha sei, tiri kukurambirai, tichikurwirai, tichikudzirirai. But kana maramba makaita maitira muri kuita, hamusi kuonera kuti maakutiitisa mapenzi isusu. Comrade Chamisa, hamusi kuonera kuti maakupusisa vana veZimbabwe, hamusi kuonera kuti maakudzimaidza vana veZimbabwe, maakusekesa nyika. Ende vanhu instead yekuti varonge zvinhu zvinoita, vanhu vari kutopedza nguva vakatarisira kuti leader vane zvavari kuronga pamwe chete nemaleaders avainawo, vana comrade vamuna vava vese, vana comrade vamuna vava nevasikana vese. Vanhu vari kufunga kuti pane zvikuru zviri kurongwa, but time iri kufamba, nguva iri kufamba, makore ari kufamba. So end of the end pamunozoonekwa kuti we are failed, vanhu vanenge vadzokera kumashure, but nyika inenge yaparara. Instead yekuti comrade, kana muchiona kuti imimi pachezvenyu makundikana, budai nyika pachena, motaurira vanhu pachena, mokumurira bhatye, mumwe munhu wamunogona kumurira bhatye. Ndava isusu vanhu tinoramba takatarisa pamuri, tinoramba takamira nemi, tichimira nemi kudaroka, but ZANU-PF iri kutoita maadvantages eizvozvo nemukana waizvozvo. Isu chingo takamira leader wedu, tichanzwa leader wedu ndo achataura, tichamira leader wedu, vane action, takamira leader wedu. So maitiro amuri kuita ari kuita sokunge muri kutengesa vana veZimbabwe muchiwande comrade Chamisa.
muri kuita sokuti muri kutengesa nyika, kuita sokuti imimi comrade mune proof yekuti makapuwa mari, mune proof yekuti muri kudya mari. So kana munhu achidya mari unongoita zvinhu zvokungobribe chete kuti vanhu vafunge kuti tiri pamwe chete, but iye unenge uri mugwara nemuwe yari achiziva hake nevanhu vaari kushiyana navo mari yaakapuwa. So tinofungidzira kuti muri kuita bata kumeso vana veZimbabwe nekomiti yeine chikwata chamuinacho. Tinosvika panguva yekukupisai hatiregeri, tinosvika panguva yekukupoindai hatiregeri, tinosvika panguva yekukubvunzai kana kumukirai, because tinenge tawesta labor, tawesta airtime, tawesta nguva, tawesta zvakawandisa straight zvatawesta. Ende tawesta maminutes nenguva, ende vamwe vana vakapera kufa nanhasi makuwa, vana vakapera kufa nanhasi, vamwe vakasungwa, vamwe vakapinda majeri vachiitira imimi comrade Chamisa, vachiitira imimi macomrade ari kushanda navachamisa. Imimi varume mungava muchishanda mabasa akanaka, hongu vamwe tiri madofo, muchishanda mabasa akanaka, moita mabasa enyu morarama nemabasa enyu, nezvimwe zvinobva maringe neshamwari dzebato zvamunenge muchisangana nazvo kana kuwana, but still muri kusiya mayanika avanhu vari kukusapotai, vanhu vari kusapota bato, muri kusiya vakitange mapenzi kana kuti muri kusekesa vanhu, because hamuna protection yamuri kuvaitira, hamuna support yamuri kuvapa, hamuna zvinhu zvamuri kukurudzira kana zvamuri kuvaisira paground. Handiti muri kupaona? Saka hatina kwatiri kuenda, hatina chatinobudisa, hatina chatinobudisa, hatina, because tinenge tiri vanhu vaya vokuti takangomira pakona, takangomira pakona. Tiri kufungidzira kuti leader vedu varipo, mutungamiriri vedu varipo. Hakuna munhu unotenderwa kusumudza musoro kana mambo asina kutaura, hakuna munhu unotenderwa kusumudza musoro patsika dzedu kana shefu asina kutaura, kana mutungamiriri asati ataura kana kupa komandi. Saka vanhu havagone kuenda mberi kwenyu vachamisa, kureva kuti makasuka matroko nematroko nematroko nematroko. Ndava kana munhu akuenda kumberi kwenyu kureva kuti akukumukirai, tadzokera pasame situation inenge yana shabangu yekukumukirai mimi, same situation inenge yana ngonzero yekukumukirai. Kureva kuti munhu kana achinge akutanga kutaura zvisizvo, kana kuti munhu akatanga kukunyombai kukutukai, kana kuti munhu akatanga kuda kumutsa chimwe chinhu achibuda mumusangano kana kuti munhengo dzenyu, kureva kuti imimika nenyika vanotanga kumutaura kuti munhu iyeyo mupanduki, munhu iyeyo akashata, kureva kuti comrade vanhu havanotya kuti vaite zvimwe zvinhu, vanenge vakamira imimi comrade Chamisa, muri mutungamiriri vevanhu. Saka maitiro muri kuita tinosiriswa, munoziva tinodzamirwa chaizvo nemakuwa evanhu vapera kufa vachiurayiwa. Last election 2018 2023 vanhu vakapera kufa, vanhu vakapera kuurayiwa. Vachiurayirwei? Vanhu vachiramba kusapota ZANU-PF, vachisapota opposition ipi ya leader ya comrade Chamisa. Nanhasi uno vanhu vakapera kusungwa, vakatochwa, vakaitwa sei. Maelection chaiwo chaiwo akapambwa, vana veZimbabwe vakadzama, madhemu aitwa kunhumirwa makubwa kuna Europe, America, Canada, Germany, Australia, kupi kwese, aitwa kuna South Africa, aitwa muzima, akawanda comrade. Achiitirwa nhau yekurwira maelection iwayo. Muri kunyatsozviona mega president kuti vanhu pachezvavo vari kuzama nepavanokwanisa kuti varwire zita renyu, varwire bato, varwire. Saka comrade, imimi mukaramba makati zii, muchingoekita mumamedia muya muchibudisa mameseji amunai muchingoisa ayaya, muchingoisa mameseji ayaya, still 2030 yakutosvika kapasara makore mangani tichingoreva mameseji toti president vataura, president vataura, president vataura. Pati kwatiri kuenda ndekupi? Comrade Chamisa, ndoda kutaura ndini comrade baba wachinogure, ndiri kutaura ndichiti chinonzi politics munofanira kudzidza kugamuchira comrade, kuva nemwoyo weushingi, mwoyo weushingi hwechiwindi. Hakuna kana mapinda mupolitics kunyange muchinamata comrade, but kana mangopinda mupolitics it's a dead game. Mune kufa, mune kuurayiwa, mune kuuraya vanhu, mune kuurayana, mune kuparadza nekusukisana nokuita sei. Saka imimi kana mamupolitics hapana pamunozowanda rufu, hapana pamunozowanda kusungwa, hapana pamunozowanda kusungisana, kana kuti imimi wacho munototenderwa futi kutoita utsinye hwacho futi. Munotenderwa futi kutoshandisa nzira dzese dzamunoshandisa kuti muwe mukuru. Ushe comrade ka, ushe unodiridzirwa comrade Chamisa, ushe unoshingairirwa kuti uwe mambo kutoshinga, kuti uwe president kutoshinga, kutochama. Politics dzepa media, even vatungamiriri vari kushanda navachamisa, varume
ipai president mazana ane musoro anoshanda. Musadhonzera zvinhu musango akomana. Musagarira zvinhu nokuti mune mukana wokuronga na president kana kuti wokudya na president kana kuti wokugara na president pasi kana wokudya na president. Kune vanhu vari kuparara wani so asi vashinga kwemakore. Munofunga nokushingira kwaita vana comrade Chamisa kuya vana comrade nengirikini madzibaba eshandwa aya kushingira kwese kwatiri kungoita even now patiri panapa kwese kunoitwa na baba Chipineti kuya kwese zvinhu zvosongoti nyakada vanhu vozongopesera vatonetawo kwakutongoti vachinogure vachienda nokoko Chipineti nokoko madzibaba eshandwa nokoko pamwe anozozikana kuti atova kubatwa kwaShabangu Chipineti atova kwaMonzora baba vachinogure vatova kwaZanu kana kuti atova kati zvine musoro here izvo zvamuta because zvamuri kuita zvinoita kuti vanhu vangozopesera vangoita rumwe vachibuda mumusangano. So muri kunetesa vanhu vemusangano comrade Chamisa. Zvinhu zvamuri kuita muri kutungamirira varume vakuru nevakadzi vakuru vakafunda nemadofo vamwe vakafunda kudarikai vamwe vasina kufunda. So ratidzaiwo chiwindi comrade, ratidzaiwo ushingi comrade, ratidzaiwo kushinga comrade, kuratidza kuti muri kurangarira kuti mune vanhu vakakufirai vakawanda chaizvo vakafirai mimi nebato. Ropa revanhu haringapararire mahara comrade, mweya wevanhu haungaendere mahara comrade, which means munenge maita utsinya hwakakura kusiya mweya wevanhu ichingoparara pasina tisati tasvika munyika yacho yekenani kana kukunda kana kurwa hondo yacho. Munenge maparadza leba nesimba revanhu nenguva yevanhu, munenge maita munenge mato munozotorwa kuiswa kudivi remutengesi musiri mutengesi. I know kuti hamusi mutengesi tozviziva but munenge makuzvi vanhu vanokuisai kusiriko zvinhu zvikangozoparara zvakadai izvi. Tarisai zvikutorwa vana Chiwenga zvakutorwa iko zvino kana nanhasi tiri kutongowatuka even nanhasi uno vana Geza. So ndinokutendai zvikuru comrade. I think macomrade ari kushanda navachamisa vanofanira kuti naivowo vaedzewo pawo pavanokwanisa vazamewo tione kuti vari kuzama. Vana veZimbabwe tirege kuora moyo, tirege kuneta, tirege kupera simba nebato, tirege kupera simba naivo. Vamwe vanoti baba vachiri kutora se mutungamiriri kana akasaudzwa zvinhu zvinongofa yakarodha. Vatungamiriri vanotsiurwa, vatungamiriri vanoudzwa. Atita kuriwe musaga sekiti. Ndo dambudziko ramunaro politics dzenyu ndedzokuda kutendwa. Munongoramba muchingoti ipapo pasingasviki. So vatungamiriri vanofanira kuoneswa nekuudzwa, vanofanira kutsiurwa. Vatungamiriri vamwe vana vadiki, vamwe vakuru kwatiri, vamwe ndana mukoma, vamwe ndana baba, vamwe vaning'ina, vamwe mazukuru. So nhau iripo ndeyekuti kunzi mutungamiriri azvireve kuti waamukuru pane zvese. So vatungamiriri vanofanira kuudzwa, Vachamisa vanofanira kunge vaine different yakasiyana navaMunangagwa. Nokuti vaMunangagwa it's a dictatorship. Vachamisa it's not a dictatorship, it's a Christian leader. So munhu anorava bhaibheri anovhura mapepa kureva kuti vanotoverenga nemandi dzimwe tsamba dziri kuOld Testament dzehondo vanodziziva, tsamba dziri kuOld Testament dzepolitics vanodziziva, dziri kuNew Testament dzepolitics vanodziziva, dzeRoman Empire. Bhaibheri rakaenda is under Roman Empire. So ndinokumbidza zvikuru kuti dai Mwari vatibatsira, vatikomborera, dai Mwari vatinunura. naJesu wacho chaiye akaurayiwa through politics. Politics dzakabvira mubhaibheri. President Chamisa bhaibheri ndo rakaya nepolitics. Even vakanga vakapamba Africa inei vakatoya vakaberekwa nebhaibheri. Politics dzakatanga mubhaibheri ende politics dzizere mubhaibheri. Vana David nana Goliath hondo zvavakaita it's a politics. Vana Uriya kuti vazourayiwa vachiiswa kuhondo it's a politics dzakaitwa nana David. So President Chamisa chinonzi kutungamira nyika haimboya soft unyepa chaiko soft varume kana varume vese vari kuronga navachamisa kana kuti vanotamba navachamisa vanodya navachamisa kana kuti vari kumusoro. Politics hadzimboda chimisisi varume. Hatisi kutoda kuurayisa Chamisa no, but kune mastrategies akasiyana. Uyo Monikani wokuMozambique uyo ane zvaakaita vanhu mazuva. Although akikadai zvinhu zvinodini hazvo nokuda kwokuti zvine chirangano chaZANU-PF neFRELIMO chakaitika, but munotoona kuti vakambobuda ukadzoka ukabuda ukadini. So nyaya iripo ndeyekuti vachamisa toda kuti tionewo president wevanhu kuti vari kuti kudini nenyaya ya2030 iri kutaurwa neZANU ichi, nenyaya iri kutaurwa nevarume veZANU-PF kuti president vedu kana vari president vevanhu ndo muopose ndo makazara maloya ese mazhinji ndo maakazara imomo.
No, vanofanira kuti vayamure nekununura vana veZimbabwe, vana vazive kuti tina baba, tina president. Zvakutaurwa nevanhu zvimwe paground apa president azvichaita. Vanhu vakutofunga kutambira vakutobhirivha zviya zvakataurwa zviya izvi. Kuti kunyarara kwamakuita kudya mari yenyu kwamakuita makatengesa bato kudhara kana kuti makatengesa nyika kudhara kana kuti revolution kudhara. Tiri kuzama kuzviramba zvese izvozvo kuti akatengesa vacho mari yacho ndiani akamutambidza, maV11 acho ari kupi, zviri kupi. But imimi manje mukaramba makadaro nesuwo taakutonyara, taakutoshaya pekupinda, makutibvisisa mumvuri pane vamwe. Sorry, ndinokutendai zvikuru mazvita. Sorry this audio kureba kwayo, maita basa. Mwari vatibatsire, ndinokutendai. Amen.